Mr. Hart, Mr. Hart, Mr. Hart. Mama lo baba, niti mama lo baba, niti ngo December, niti ngo December, niti mama lo baba, niti ngo December. Mina ngachiselwa chiselwa chiselwa, kana ndikapisirwa pisirwa pisirwa. Mina ngachiselwa chiselwa chiselwa, nizotumeli grocery. Kana ndikapisirwa pisirwa pisirwa, ndichatumira magrosari grocery grocery. Mama lo baba, niti mama lo baba, niti ngo December, niti ngo December. Mina ngachiselwa chiselwa chiselwa, kana ndikapisirwa pisirwa pisirwa, ndichatumira magrosari grocery grocery. Ndizotumira magrosari grocery grocery. Kana ndikapisirwa ndichakutengera imota, Honda Fit kana Toyota, zvese zvamunoda inini ndichasota. Handikuziye muchiro kwandikayota, imeni napangoti. Kana tikapisirwa tingagodi, takuta kuita matama nemagodi, tikasatumira tingagodi. Mina ngachiselwa chiselwa chiselwa, kana ndikapisirwa pisirwa pisirwa. Mina ngachiselwa chiselwa chiselwa, nizotumeli grocery. Kana ndikapisirwa pisirwa pisirwa, ndichatumira magrosari grocery grocery. Mama lo baba, niti mama lo baba, niti ngo December, niti ngo December. Mina ngachiselwa chiselwa chiselwa, kana ndikapisirwa pisirwa pisirwa, ndichatumira magrosari grocery grocery. Ndizotumira magrosari grocery grocery.